Yo, what's up people? Tine skit ratakaita manje rataitaura nezve kanhu ndingati inandizi zita racho chinhu chakadai kubikwa nemunhu wamuriona chakasangana mapotato nemazai chinonaka zvisingaite. So takaita nacho skit, so vanhu vakabva vazobvunza recipe tikati zviri bho kuti tingouya tingoratidza vanhu recipe, saka achange achikuratidzai kuti zviri kubikwa sei izvezvi. Watch out. So guys, recipe yangu haidi zvinhu zvakawanda. It's just use 4 large potatoes. Here I'm gonna use 5 because my large yangu akapera ndasara nema small, but 4 large potatoes, 6 eggs, ne just black pepper, onion, ne salt. Only this. 6 eggs, 4 large potatoes, black pepper. Black pepper just a teaspoon, onion and salt. Saka ndati munosheva mapotatoes enyu antika ndifunga mese munogona kusheva. Tisatakangana please musiyane nekastove kedu, tahwa nekusekwa mucomment section kuti kastove kenyu kanonzi katsaona nekuti katokwa kana oven katupreti imwe yacho haitoshandi futi. Zvakaoma mufunge. Apa kanogwina zvenyu mukaona andiramba batai murove. Imagine kurambwa nemunhu wakugona kushandisa stove yake inogwina. Oisa mafuta ako ekurostisa amunese machips aya andika. Then wakuchisa ako seunobika machips. So right now takucheka onion yedu. Aichekwa zvineoda chero zvihombe because unofana kusoinzwa pakudya. Dzikisa kamera. Vanhu vasida kuona ndichitozorwa kani kukuchiko. Vachada kubvunza zita. Ina handizivi chinhu zita rachona futi ndogona kungochibika chete. Zvekuti tikatama mushe pamberi apo ndichapota ndichikuratidza zvimwe zvandobika. Asi mazita acho handizvizivi, ndokuziva kungozvibika chete. Ndakadzidziswa nababa wangu ndishefu mufunge. Kana akuibva like this mapotatoes ako obhoisa onion. Because haifana kunyatsoibvisa, anofana kungotsvawo mbichani so. Then 6 eggs antika sesa mazai ako. Then we add the salt. And black pepper. Black pepper. As you can see, onion yedu inonyatsoibva ndikuona ka. Oh, it's funny at all. Okay. Yeah. Then oisa mafuta mashoma mupani andika. Kana une ka brush wobrusha unyatso-spread. Angu inini anospreadwa nespoon nekupisa kwawo. Anozvispreada ega. Yeah. Then we mix mazai edu ane salt ne black pepper ne onion yedu ine potatoes edu atafuraya. Then mix well. Zvinyatsosangana. Then ochizvisa mupan.
Okay. Umbozvivhara for about 5 minutes. Nango ndiko kuyeuchidza kuti ukagara uchizvihla izvi une kamwe kakungofila bhoso, you feel like a real man. Ndo usiri tangotaurawo zvedu. Ya, apa ndakumbocheka kuti zviri sei. Ndakaona kudze paunozoisa zvika unoridzisawo palow heat kuitira kuti usapise nekuti inoda tumoto tushoma. Yeah, I think the side raita iri. Just like this. Umbochisiya For how many minutes? For 5 and above. Asi unongochingoitawo uchicheka depending nei heat yaunenge waisa. This other side ka unoita uchimbocheka ya chaita manje iwe gona utochinzi wega noti haiwa chaita kana paunenge uchidai so chinenge chisati nyakanyakanyakanya unzoti pane pakati pachiri panyoro. This is how I do it. Then wotora knife yako indoshandisa banga kosi ndo randinaro. Yeah, chaibva manje, as you can see. Zvirizodzi kamera vaoneka. Wow, ndo chainzi chimodo mumwe musi. Yeah, but chimodo futi. Chimodo chemazai nepizza, but kana usina mazai nemapotatoes, kana usina kusimba homwe siyana nacho because mazai anopera. Ndo mupfuwira wangu. Kana mchida fomo mupfuwira munouya kupeji kwangu ndokudzidzisa. Moti utauri pamusoro zviya. Ndodoti unouri pamusoro. Na beef tata ndiozoisoma news. Chimwe chii chawakatoda. Okay. Chakutengera imba. Okay. Nezvezvo ndotengera. Oda chimwe futi. Dane mota. Chakutengera. Kwete vanhu okay. Ngesiyane nazvo avangambozvinzwisisa ndezvedu ndozokudza tatu. Mupfuwira yangu unouya peji kwangu ndokudza imwe mupfuwira hobo. Bebi ukati unoenda kutoilet ndokumirira uri pachemba zvichiti hakuzvo unenge uchiita. Mazvinzwa ka ndakutoperekedzwa nekutoilet kwese neni ndakaberekwa. Chikaishumba. Baby. Wakati vanatsanu vanoda malicense vangane zviya. Vese vari 6. Ringopinda mari apo kuita plan. Sure. Andisiri ndiri kupiwa kadi. Baby. Alex. Baby. Kadi rangu kuti yava nerekubank. Pin. 2322. Okay. Matiri pa wallet. Anditi muri kuona kuti pano papeji muri kuona video richiita richimira.
Video chairo rakazara ringori straight risina kumbopoterera riko kupeji kwake ratatega pasapo. Mucomment section tatega zita rake mukwanisa kumufollowa iko nekuti next time ini handisi kuda noise. Kana taita skita dobvunzwa zvangu zvemarecipe munomubvunza kupeji kwake. Saka varikuda kunyatsoshandisa recipe vachiona zviri straight zvisina kana zvima breaks zvamuri kuona izvi. Endai kupeji kwake kune full video ringori straight. Rakanzi Kylie Tonsan. Rakanzi chi? Kylie Tonsan. Tonzani? Kurova Tonsan. Tonzani. Kylie Tonsan. Oh, it's Tonzani, but fan of my surname. It's Tonzani, but you're not Tonzani. It's Tonzani. Come on, Google. Sorry. Remember, don't roll my mind.